chingamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audiobook patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Sajeni Chimedza Chitsauko 12. Ndave ndega zvangu mumotokari yangu, ndakatanga kufunga zvakaomarara. Chaiva chisati chajeka kwandiri, chikonzero chaiva chaurayirwa Tabet. Hongu hazvo kuti ndaiva ndatofungira kuti nzenza aidana naFilia. Kuti chaigova chikonzero here ichocho ichi, kuti Tabet aurayiwe kuti vaviri ava vagosara vachidanana zvakanaka. Kana zvaivezvo, apa nyakuponda wacho aiva ani? Kuti aiva murume here? Kuti iye nzenza chaiye aibva azviita izvi? Izvi zvakaramba kudaira mundangariro mangu. Dai nzenza aiva asisade Tabeti, aidai akangomutaurira kuti aiva asisamude. Haaizosvika pakuita ndangariro yekumuuraya kwazvo kunge paiva nemuchato kare. Imwe nguva Tabet aiva aurayirwa chimwe chinhu chakavandika. Mukuona kwandaiva ndaita nzenza, ndaiva ndaona kuti hunhu hwake hwaiva husina kutevera kuti angave mhondi kana kuita zvimwe zvakavandika zvinobvundisa kana zvinoururwa. Aingove nzenza yemwana zvake, zvikava zvaingorehwa nezita rake. Zvino kuti Filia ndiye aiva auraya Tabeti here? Pamwe zvainoda kupinda, asi pamwe zvichinoti gang'ang'a. Filia ndiye aiva shamwari yemushakabvu. Ndaiva ndaona kuna nzenza kuti aidana nemuchinda uyu. Asika mukutaurwa zvainzi Filia ndiye aiva akafanira kuperekedza muchato wevaidana nzenza nemushakabvu Tabet. Kuti Filia aiva auraya Tabet nekuti ainyara kuti mushakabvu uyu aizoswera azviimba here? Kuti aiva abvutirwa murume, aiva aziva sei kuti mushakabvu aiva ozviziva kuti aidawo nzenza? Kunyangwe zvake aiva azviziva kuti mushakabvu aiva oziva kuti iye aidawo nzenza, handina kuona kuti chaiva chikonzero chakasimba chekuti munhu angaurayirwe izvozvo. Paingosara pachiti ndenge. Kanapo kunyangwe zvake Tabeti aiva afa, dai kuri kuti Filia nanzenza vaizochata vese, nyika yaingozengeza. Filia aizviziva izvi, saka haizosvika pakuda kuuraya Tabet pamusana peshanje dzega. Paitove nechimwe chinhu chikurukuru pakati apa. Chimwe chinhu chikurukuru chaiitwa naFilia, munhu wemukadzi, chaiva chaibva azeza kudaro kusvika kuti asvike pakuuraya mumwe wake. Kuti paiva nezvimwe zvakavandika zvaaiita zvaizivikanwa naTabeti here? Zvakavandika zvacho zvaiva zvii? Kuti zvimwe aizviitira kuchipatara kwaaishandira here? Ipapa hana yangu yakabva yamboti tubvu. Ndakabva ndambofunga zvechitunha chaDr. Dekenye chaiva chabiwa mumochari pachipatara chaisevenzwa naFilia Gwatiridza paSt. Grace. Ndakazvibvunza mimwe mubvunzo zvakare. Aiva aba chitunha mumochari ndiani? Paiva pabiwa chitunha ichi pachipatara ichi, Filia aiva kumba here kana kuti aiva pabasa? Uyu mubvunzo ndakauona kuti waitoda mhinduro yakazara. Kuti ndingoenda kunoona Filia Gwatiridza kuti ndimubvunze, ndakaona kuti hazvaibvira. Pane nguva yandaiva ndakasendeka padivi, yandaida kuzonoona Filia Gwatiridza, ndatove nemhinduro yemubvunzo wekubiwa kwechitunha mumochari. Ndakatanga kufunga zvekuita. Ndakamisa motokari ndoitenderedza kutarisa kwandaiva ndabva nako. Ndaiva ndambodarika neimwe nzvimbo yaiva nezvitoro. Ndipo pandakadzokera kuti ndinotsvaga pekurova runhare.
paSt Grace District Hospital ndakadayirwa neizwi rechirume raiva rizere nekukudza kukuru ndisati ndatanga kubvunza zvandaida. Ndakazoti ndozvizivisa izwi iri ndipo parakatanga kukahadzika nezvandaida kuziva. Ndakatanga nekuti ndini Chime. Ndakabva ndanyarara ndakurumidza kufunga zvimwe zvinhu. Wati ndiwe Chuma here? Kwete Changamire. Ndakadaro ndanyatsodzikamisa izwi. Ngozi yangu yekunyepa yaiva yandigara pamafudzi kuti tende. Ndiri munyori wenhau Changamire. Unomirira bepa ripi iwe? Ndinonyorera Chiongororo Times. Pane zvatingakuyamure nazvo here? Vanhu venhau munonetsa chaizvo imi. Vamwe vako vaswera vachidzengerera pano kunge zvinonzi pamera ziso muvhu. Chimwe chauchada chii? Vamwe vako vaswera kutibvunza pano. Hapana chavambosiya kutibvunza. Kana netsikidzi dzese dziri mudzimba dzedu vanga vachida kuziva kuti ingani. Dzinodyei? Dzinokandira mazai mangani? Iwe wave kuuya zvekare nemurunhare. Iwe ndiwe wava kuda kubvunza kuti ndine huku muchivanze here? Hungu ndinadzo 50, dzese ichena. Dzinokandira mazai machena 2 pahuku imwe chete pazuva rega rega. Ndinoatengesa kuvanhu. Mamwe ndinodya nemhuri yangu. Ndakupindura mibvunzo yawanga uchizondibvunza. Chauri kuseka ikoko chii? Unoti mwoyo wangu muchena here? Nekunetsa kwamunoita imi vanhu venhau. Ndakati, kwete Changamire, handizvo zvandanga ndichida kuziva. Asi mazviita izvenyu manditaurira zviri mumwoyo menyu. Ndichauya ndotsvaga mazai kune mutengo wakaderera. Akutaurira kuti akachipa ndiani? Semi vakuru vedu munotichengetera munondidereresawo mutengo. Changamire, pane zvimwe zvishomanana zvandanga ndichida kuziva. Zviri maererano nekubiwa kwakaitwa chitunha chaDr. Dekenye pachipatara ipapo paSt Grace. Unoda kuziva kuti vaiva vafa zvechokwadi here pavaiva vaiswa mumochari sekubvunzwa kwandamboitwa nemumwe wako wechiongororo Times? Kwete Changamire. Chimwe chauchada kuziva chandisina kubvunzwa navamwe vako chii? Ndiri kuda kukumbira kubvunza kuti pamochari pacho paiva pakachengetwa here usiku hwacho. Wakamboona mochari ichirindwa here? Kwete. Zvandiri kubvunzira apa Changamire ndezverunyere kupe rwave kubuda rwuri kunzi musi iwoyo magetsi epamochari aiva adzimwa, asi mimwe misi yese anochirara akabaka. Aiva adzima magetsi ndiani? Zvino kana zviri izvozvo ungatobvunza Sister Filia Gwatiridza. Vaiva vari pajuti manheru acho. Ndivo vakapinda na8 dzemanheru vakazobuda na6 dzemangwanani. Kana magetsi aiva akadzima ndivo vangazive, nekuti hofisi yavo kana vari pajuti yakatarisana nekumochari kudai. Chitunha chinonzi chakabiwa pakati penguva iyoyo yavaiva vari pajuti. Asi ndamboona vamwe vako vachikurukura naSister, ndinofunga kuti vataurirwa zvese. Sister ava vaisevenza nani musi uyu? Handizive, ungatobvunza ivo nekuti ndivo vaiva mukuru pajuti manheru acho. Zvakanaka Ichangamire, ndatenda. Zvakanaka, kana paine zvimwe zvaunozoda kuziva, unotofanira kutaura naSuperintendent. Zvakanakai, ndakabva ndakwidibira runhare ndokukwenya musoro. Ndakabuda muimba yenhare nenyota, asi kwaiva kutonhora chaizvo. Zuva raiva rorereka chaizvo, uye rakanga roti rikambokwidibirwa namakore rombosvinura. Zvaiyevedza kumaziso chete, asi kumuiri chando chaindibaya. Ndaiva ndisina kupfeka zvinodziya zvakakwana.
Ndakambotenderera pazvitoro izvi, zvizhinji zvaiva zvakapfigwa nokuda kwekuti yaiva svondo, asi paiva nezvimwe zviviri zvaiva zvakashama. Ndakasarudza chitoro chaiva nedoro rairatidzwa nepagirazi. Maitengeswa neimwe chemberekadzi yaiziva kufara kuya kunonzi kufara. Ndakadeedzera bhodyera redoro, vakabva vanditaurira kuti vaiva vasingatengese zvinwiwa zvinokora uri musi wesvondo, kunze kwedzimvura nhete chete. Ndakabva ndati vachindipa zvavo Fanta. Kana neniwo ndakanga ndoda kumbofandanura mwoyo. Pandaifandanura mwoyo kudaro, meso angu aive bishi kudivi raiva namabhodyera ezvinokora. Pandaitarisira handina kuriona, ndichibva ndafunga kuita zvekutobvunza kwazvo. Ndakaswedera kukaunda ndokuti, nhaya mbuya. Muzukuru we! Vakandidaira vachisekerera zvandakanzwa hana yangu yodaira. Ndine mabiko angu andiri kuronga kuti aveko nekupera kwesvondo ino yatatanga nhasi, musi wesvondo kudai. Hongu muzukuru, sekuziva kwenyuwo kambuya, pamabiko vanhu vanoda kunwira. Homwe dzangu ini dzava kuita nzvanzvana, asi ndinoda kuti vaeni vangu vanenge vauya pamabiko vabve vachiti vabatwa zvakanaka. Tongochema nemikambuya. Ndimi magara netwumvura twunokora utwo. Ndimi mungazive doro rinotora, asi mutengo waro wakaderera zvawo. Ndanga ndichida doro rakaenda kunana Brandi uku, asi mutengo wacho wakaderera. Zvekuti muine ramunoziva ramuinaro muno, ndingatosiya ndakurongerai hodha yacho. Nemusi wechishanu ndobva ndauya ndichitora. Asi muzukuru wangu here uyu vakiti, vakabva vamboseka zvavo. Ichokwadi muzukuru, doro rave kudhura mazuva ano. Wati iwe unoda mhandoi? Zvakaita vana Brandi zvambuya. Vakasekererazve vasati vati, gara zviya unosevenza kupiko muzukuru wangu, unobva wazeza mutengo wedoro kudaro. Ndinosevenza zvangu kumba kwangu ambuya. Ndinogadzira materevhizhoni namawairosi. Ndanga ndoti uri mupurisa nekuchenjeresa kwako uku muzukuru. Mapurisa tinovimba navo, zvekuti kana vakauya vasina mari yakakwana, tinogona kuvapa order, vozobhadhara vave nemari. Doro raunoda riri pano muzukuru, waita zvakanaka kundibvunza, nekuti munhu kanyara haugwaze. Doro. Vakabva vambonyarara nyaya yedoro iyi, pakapinda vamwe varume vaviri. Varume vaya vakatenga zvinwiwa zvavo, ndokudhudhudzira vachibva vabuda voenda zvavo. Ambuya vangu vakabva vatangisa nyaya yavozve. Muno ndine inonzi Chita Brandi muzukuru. Doro iroro rakaoma uye rakachipa. Mabhodyera edzimwe Brandi ayo anoita madhora 6 guru racho, asi iyo inoita madhora 4 chete. Haizi Brandi chaiyo, inenge yakada kunorerekera kuwine. Handiti unoziva wine inogadzirwa nemagirepi chaiwo iya. Ndiko kwakada kurerekera doro racho, asi iBrandi zvayo. Hamuone kambuya, ndingawane mabhodyera 30 here. Ndinozouya ndotora nemusi wechishanu masikati. Zvese zvawada muzukuru ndinokugadzirira. Unowana ndakugadzirira oda yako. Mazvitai. Ndakabudamo ndokudzokera kukamba kenhare kaye zvekare. Ndakadeedza runyeyo. Ndakadairwa nababa vake vachibva vanditaurira kuti ndimbomira zvishomanana. Gare gare runyeyo akabva auya panhare. Handina kana kumbomupa nguva yekuti ambodada zvake zvemisi yese. Ndakati, runyeyo, Chita Brandi iri muchisipiti mune hodha kupi? Inouya neimwe motokari yakanzi Manyundu Distillers. Ndiyo here motokari imwe chete inouya nedzimwe mhando dzeBrandi yamunotengesa muchisipiti? Kwete, vanouya neChita Brandi
vakatitaurira kuti kune rimwe divi remanyundu distillers riri kugadzira mhando dzebrandi itsva. Zvakanaka, wazviita zvako. Ndinoda kutora nguva ino to appreciate our members, masubscribers edu, nemi vateereri. Ndoda kuzivisa vagari vemuAmerica kuti kana muine hama neshamwari dzava kuda kudzokera kuZimbabwe, hungave urwere, kungave kukura kana kushayiwa wavanofamba naye, get in touch nesu paemail yedu paivapo kare @gmail.com. Tinokusanganisai neshamwari dzakanaka dzinofamba nemi parwendo. Ndopedzisira ndichiadresa vanyori vemabhuku. Imi muri kuda kukura, muri kusimuka kana kuti mutori established already. Get in touch, pane zvatiri kutarisira kuzoshanda nevashoma venyu mazuva ari kutevera. Thank you. Chimbomira iwe, ravi raka iri, ndinokumirira papi. Ndine basa. Wati chii? Ndati kuhotera hatichaenda. Unopenga nemhaka yei? Nhasi tinoenda chete. Ndingatouya ndikazokudhonza pameso pamai vachipeneti vako ivavo ukada kuita manyawi. Unorohwa namai vachipeneti ndikuudzi. Nhasi vanditya wani kuchitokisi. Zvakanaka. Unozofana undimirira kwatakarangana kuya. Hauoneka. Ndizvo zvandinokudira chete izvozvo. Munhu wemurume unofanirwa kuti gumbo mumba gumbo panze. Right. Ndakabva ndakwidibira runhare ndonyaudzwa nekuseka kwake. Ndakabuda mukamba kenhare ndichifamba kunge ndaisvetukira kutsika hwiza. Ndichityaira ndaizvibvunza mibvunzo yakawanda. Filia Gwatiridza ndiye aiva pabasa pakabiwa chitunha mumochari. Kuti zvairamba here kuti ndingoti Filia uyu aiziva nezvekubiwa kwechitunha. Zvakabvumirana mundangariro yangu. Ko, chikonzero chaiva chei? Chigove chipi? Kuti ini Chimedza nemburungwe ndibva ndasungwa. Ndisungirwe chii? Kuti ndirege kusevenza nyaya yekuurayiwa kwaTabheti. Hapana here imwe nzira ingadai yakaitwa naFilia kuti andidzivirire kusevenza nyaya iyi? Imwe nzira yekundidzivirira yaigona kuwanikwa. Sei Filia aiva sarodza pakukutu apa? Kuti paiva nezvimwe zvikukutu zvaaivanza here? Zvikukutu izvi zvaingova kufa kweshamwari yake Tabheti here? Hungu izvozvo zvega here? Kwete. Ko, chimwe chingava chii zvekare? Puka zii. Asi chiripo chihombe. Asi iye aiva ataurira Filia kuti ndini ndichasevenza nyaya iyi ndiani? Aripo. Ari ani? Puka zii. Ko, mumwe mukomana waFilia ndiani? Ndinzenza popotai chete. Ko, vasati vadana nanzenza uyu, aimbodana nani iye Filia uyu? Puka zii. Asi iye Filia anogara nani pamba pake ipapo? Ndotanga kuona vanhu vaanogara navo here kana kuti iye pachake? Kutanga kuona iye Filia ndiko kuri nani. Asi iye Tabheti paakambosevenza kumba kwaFilia hapana zvaakaona here zvakakonzera kuti aurayiwe, kuti zvibva zvarova neziso rake? Chokwadi ndipo pane nyaya yose apa. Mwana akaurayiwa pamusana pezvimwe zvaakaona uyu. Chingava chii mukati memusha mukuru wakadaro? Chii chaakaona iye ega chichitadza kuonekwa nevamwe vavakidzani vaFilia? Kuti vanoonawo zvinhu zvacho vachinyarara zvavo here? Sei vasingaurayiwe sezvakaitwa Tabheti? Kuti Tabheti uyu pane kwaakaonera zvinhu izvi here, kusina kusvikiwa nevamwe vazhinji? Kuti Filia ane dzimba mbiri here, zvekuti imwe imba yacho yechipiri ndiyo yaanoitira zvakaipa zvake? Imba yakafanira kuitirwa zvakaipa inofanirwa kunge iri musango,
pairi payo yega yega, Philia angave nemba musango here? Sango racho riri kupi iroro ratisati tambonzwa kuti kune imba yakaonekwa yanga isingazivikanwe? Ndakabva ndakurumidza kurangarira kuti mai Chitokwa Radzima vaiva vanditaurira kuti Philia aiva asiyirwa upfumi hwakawanda nababa vake, zvitoro nepurazi. Purazi ndiyo yandakamboti nzemene nayo ndichifunga nezvayo. Papurazi panogona kuitika zvizhinji zvakavandika nekuda kwekuti inzvimbo iri payo yega yega. Vanhu vashoma vanovhakacha mupurazi kunze kwekunge vari hama dzepo. Kupurazi kwaPhilia uku kwaifanira kunge kuine zvimwe zvinhu chete. Yaiva purazi yemombe here? Yaiva purazi inorimwa chibage here kana kuti fodya? Kuti iye Tabheti aiva ambonosvika kupurazi kwaPhilia here? Achidei? Ndakamboti kufungazve dhuu. Ndakazorega kufunga, ndatopinda muguta chaimo. Ndakananga kuhofisi kwangu. Iro zuva raiva ratoti todzvi kunyura, kwave kutonhora zvamazviro kwazvo. Ndave muhofisi mangu, ndakatanga kurova runhare kwavamatichaya. Mudzimai wavo ndiye akandidavira. Ndianiko? Ndina mai guru. Ndaive ndatobvukisa izwi rangu kuti vasandizive kuti ndini tsikidzi. Wo, ndibaba munini nzenza. Makadii zvenyu muramu? Ko inga mazuva ano hamuchada kuya kuzombotiona? Ndinouya mangwana chaiwa mai guru. Ko baba mukuru vakadiwo zvavo? Vari pano zvavo, nhasi vane hasha, vatukana naChimedza paambouya pano. Mufunge zvenyu baba munini kuti Chimedza ndiye anoita zvinhu zvakafumuka kudaro. Munhu atanga tofunga kuti ndiye achatibatira munhu wedu, asi ndiye otanga nekuita basa rekuba zvitunha achinopisa musango. Doti anodya nyama yevanhu. Kana ini zvaChimedza zvandipunza musoro amai guru. Ini ndaimuona semunhu anodya sadza sezvatinoita isu vamwe, ndisingazive kuti chigevhenga chakadaro. Zvino pane mumwe wamatsvaga here amai guru kuti achitangisa basa iri? Tafunga zvekumboedzawo mumwe mutikitivha atanzwa nevamwe kuti anozivawo chaizvo. Tichatonomuona mangwana makuseni. Munhu wacho anonzi ane mbiri chaizvo. Anonzi anochimbodzikinyura dzimwe dzinenge dzakarova chaizvo. Dai angokurumidza kuwana mhondi iyi amai guru. Iwo mazuva ano handizi kana kumbokotsira nekurwadza kuri kuita mwoyo wangu. Naye amai guru, nguva iya yakamboenda mushakabvu kupurazi yaSister Philia Gwateridza, haana kusiya mbatya dzake ikoko here? Mufunge ndiri kungorota achiti ndinotora mbatya dzake dzakasiya kupurazi ikoko. Kupurazi kwaSister aiendako chaizvo, asi haaimbogarako kana kurarako chaiko. Vaiti vakaenda vese sanhasi vaibva vadzoka musi wakarewo. Imwe nguva ihope zvadzo chete mwaramu, usanyanye zvako kuzvinetsa mwoyo. Mwari ega ndiye anoziva. Mazviita zvenyu amai guru, zvanga zvichindinetsa chaizvo mufunge zvenyu. Zvakanaka yamai guru, ndozokuonai ndau yako mangwana. Izvozvi baba vakandimirira, vari kuda kuti ndiende nevayeni vanga vari pano kuchiteshi. Ndakabva ndakwidibira runhare sekuru vangu veguhwa vave kundisiya. Chakanga chasara kwaiva kuda kuziva zvairimwa papurazi yaPhilia, kuti ndibvunze mai Matichaya zvakare ndichiti ndini nzenza vaibva vanyumwa. Sekufungira kwangu, nzenza aiziva zvairimwa papurazi yaPhilia, uye mai Matichaya vaizviziva kuti aizviziva. Ndakamboti ndangariro yangu dza kufunga munhu aigona kundiyamura nezvekupurazi uku. Ndakambotsvaga muhofisi mangu ndichiti zvimwe ndichawana chingandiyamure, zvikangoti tsvo. Ndatenda nekuteerera kwenyu.